Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se kata tsoka shakari zvikupisa na skimbo wakati zvikupisa tokupa team yangu pasata pena pena zvikupisa vanasika ngongo bayo pacha subscribe so that amsare pana zvese zvichitika zvikupisa pazvoko TV nditi asika nongo ka subscribe pakujara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho nditi tiri mu streets ari kupisa boys dzangu. Saka vanhu vezayoja pavakanzwa kuti Apostle Chiwenga vaita accident ndo vapatanga kubuda message ekuti Apostle Chiwenga vafa. Vakanyora zvakawandisa against me vachiti zvamuwana anga achinyanya akabata munhu waMwari ndokusaka Mwari amuranga. Pamwe uripo izvezvi pamwe painternet kana pano unotenda kuti inini tsekwende ndakasangana nayo ndiMwari akaikonzeresa nekuti ndinogara ndichiti Guti Gava. Pamwe uri kutaura chokwadi unogona kungoitaura chokwadi kunyange nichazozvipruvha manje kuti hachisi chokwadi. Inini mhosva yangu yandakasaka Mwari andirange zvekuti ndinopinda munjodzi ndorasikirwa nevadikani vangu inhau yekuti ini ndakaparidza against vanhu vaMwari. Ndo zvaunotenda iwewe. Kuye Guti akazvara mwana Chirema akatukani. Unozviziva kuti mwana waGuti akawira muswimming pool akafa. Accident futi iyoyo. Akanga aparidza against ani Guti. Munhu mukuru waMwari akanga abatwa naGuti. Guti akamboparidza here iwe kubva achizvarwa. But ngatiti Chiwenga ari kurangwa hake, Chiwenga ngaarangwe because ari kubata vanhu vaMwari. Ko Guti ari kurangirwawo chi? Bozi ndiyega mwana mukomana wanga ainaye asara nevasikana ende vazhinji vacho vasikana vachona vamunetsa futi nemisikanzwa. Mumwe zvanga ari mukoti akaburitsirana futi nemurume vana vaGuti pandori nenyaya iri mukoti izvezvi nenyaya yekuti vakaburitsirana futi mwana waGuti nemurume wake nenyaya yemaproperties akabiwa naGuti akaregister muzita memwana uyo akashaya. Mubvunzo wangu ndio zvese izvi zvichiitika kuna Guti akabata aniko waakaparidza against zvaari kurangwawo ko zvatinenge tiri kungorangwawo zvakafanana ini naGuti. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.